Did you say guys for the people? Saka papa ndangotenda umwari kuti ndambobatsira sekuru Tobias mukoma Tobias chiuya mukoma Tobias koma Tobias tambovapemera ike ndanefena kufamba kwese kugani nhasi nafani up and down ndandasandi up and down lamboya ngambosuka ndiro dzangu dzese idzi apa tikubika then pauya vana chief vachiona vambovhunzwa nyaya yekuti vanasebaba vazanga vachinzi mabike wati vakati mabadwe ndo handisina vanasekuru ubheniwo panapa tufu bcause vari kubikawo vega vanasekuru bheni saka ufu hwawo hwangu hwatoperawo saka kuti titore tufu twedu twatinatwo topa tasingakwani unongobikawo ka1 ufu hwatopera shoma shoma ndiungati akahafuke lanji chaiko chaiko saka pave nachief ndabva ndakumbirawo kuti tokumbirawo mabarwe mozviona saka taita laki ndobva tawana magokoko maviri mugomo wenyu 1 mugomo wangu 1 saka tikanyorwa tikaita sei zvese ndobva tapuwa mumabarwe ndeekenya saka ndo tapuwa imopuwa mowana mugomo 1 wana mugomo 1 pogayiswa handiti saka umu hauya iri zvodira vanhu vechirume zvava indine ndoremera chitora ise rubeni saka ndo ufuwo sekuvana nejara chacho hangu ndioshuva vanhu ndikukumbira ndichikuvana nejara tatenda chacho chef izvozvo vamboya pano mamusipo sekuru bheni vati ndokugayisirai sekuru bheni vabvisa dhola handokugayisirai saka taida kunokugayisirai pachoni tava tasvika munhu vanhu vepazvigayo patachingogayisira zvikanzi havapo tikaenda kumwe zvikanzi hatisi chigayo guys for the people right manhasi zviri kuitika ndezvekuti muyera shoko akati no vanashoko vangu regai ndimbovakandira vamwe madhiringi icho adhiringi iyewo dhiringi dhiringi iyewo dhiringi iyewo oimba warangarira iyewo oimba warangarira oimba warangarira oimba warangarira oimba warangarira right handei sekuru benzo guys muyera shoko akati no regai nditopewo mamwe madhiringi akaiswa nemushemari yenyu pachi last few days idzo inini rangu dhiringi ndinalowo zvakare asi vakamanava madhiringi avo 2020 each person lulu iyo vanokuvana nemadhiringi sekuru beni hanzi mashemari yenyu makapenga vakatibata neruoko runeziva vakatibata vakatibata neruoko runeziva vakatibata neruoko runeziva vakatibata neruoko runeziva itso vakamatenga neruoko runeziva vakatenga neruoko runeziva vakatenga neruoko runeziva vakaivaka neruoko runeziva vakaivaka neruoko runeziva vakaivaka neruoko runeziva vakaivaka neruoko runeziva vakaitenga neruoko runeziva soko wakatiba nemoyo unerudo uyo cheka vakatipa neruoko runeziva vakatipa nemoyo unerudo
soko pakati pane ruoko rudo. pakadiva nemoyo nerudo. Chitaura ifoni yangu isati yaita. Ndoda pakutenda kepiri vanzvadzi yangu kepiri paipai tangotenda tisataona chipo chamatipa apa ndofana kutenda ndakabata chipo chamatipa isiwa ndo chipo ichi takachiona tototanga kumwa kubva ipapa tichoenda mberi. Ndofunga ndinotsinda kuti dai zvaramba zvakadaro makore iwayo vekurarama ngaawedzerwe nemubato wemaoko wamunoita ugugona kuzowedzerwa nezvipo zvese zvamunoshanda zvese zvigone kuzowedzerwa zvozadziswa naMwari nekuti kuwana kwenyu kunoita nesu. Saka ndinoda kupa kutenda mera shoko hanzvadzi yangu apa kutenda. Right. Vatete ndinokutenda zvikuru. Madzokorodza futi kuti muisa madhiringi. Murambe makadaro pamatapudza pawedzerwe. Murambe makadaro sisi vedu. Vamukanya makwira miti. Tiso hanzvadzi dzenyu. Muri kutigonera chaizvo. Nemashamari ndinokutendai chaizvo nebasa ramunotipawo madhiringisi amunotipa. Murambe makadaro pamatapudza pawedzerwe. Haleluya. Amen. Right. Sagara sara rebabarwe vambotomanya kumba kumaTobias. Ameno tautsvaga because vari sengereza. Ndine chikumbiro kuna Sister Shira. Madhiringi anonomwiwa izvezvo amene kuti oh my god, chiri pabasa. Kutori madhiringi. Right. Saka apa guys ndo patiri apa vari kupesa vari kumbokwesha vachigadzira pasati papera apa pavari kugadzira papa. But mveranda nemarumu mese makatoplastiwa. Challenge iyi ndo geji iripo iyi. Iyi ndo pitch send iripo yasara iyi. Apa pando pe river send apa. Papa ndinozoti unogomberwa vanhu voti unotaurire kuti wagomberwa haufaniri kutotaura mashoko ndo zviripo izvi right now kwese uko ndo kunofanira kunge kune river send hatina river send imba yedu kwese uko haisati yaplastwa kuzhe yangoplastwa apa pachikona icho chete geji ichafamba kusvika kumberi ukoko kureva kuti isusu maybe gospel chief ambouya tikatsanangura ndo dambudzo ratinaro saka we also don't know kuti zvichafamba sei kuti tichaona help here kana kuti kwete hamozviona pese panze panapa pasati patikwasa kuti paplastike because hatina river send ndo dambudzo riripo panapa hatina river send apa vakomana vasati papera pakona apa pakutogadzirisa ndo pawada kuti papere but chimwe chikona chekutanga chindo chanyatsopera kungwa chakusati kwapera saka ndo challenge yatinayo panapa yeriver send kuti zvinhu zvedu sekuru Ben taurai vichokwadi challenge ndiyo iyi yatinayo iyi mashamareni hama dzedu hama dzevanhu shamari dzenyika ndiyo chokwadi ichochi mashamareni tiri kuita but kuita kwedu zvinhu zvedu ndo zvinozotoona kuzopiwa zvinhu zvedu kuma12 o'clock zoti tigone kushanda zvishoma ndonge zvatouya zvinogona kusauya sanhasi hapana chauya nhasi hapana chatouya saka zvakatongooma asi basa techido charo chekuti tibva taripedza zviri zoti kana chinge isu tasvika toda kusiya tapedza sekuziva kuti kana vana sekubheni kana vasvika vanobva vaita kuti zvibva zvanzi zvapera asi kupera kwazvo nemoto tokumbiro support muti support to zvinhu zvatinenge tichida baba uyu vaenda vantomboda vataura vega because hamene kwavamboenda kwavatanzi toda mari hatidi kuita mahara ani mulwa ndo zviri kunge zvichionetsa isu techiwabvunzwa chingoti vanhu vokuvari kuti vanoda mari nekuti tidai saka toona kuti zvino mazuva acho anobva anyanya kuti wandira tiri musango takangogara tisingashandi saka ipapo ndo pane challenge ndo zvamuri ngoona izvi inotoishuwa yoti zvakangooma asi zvedu tatafambo dai tangogona ngowanawo hedu mapikisend kana kuti 3 loads majicha 3 loads zvinombotipushao zvekutiwo zvino zvakangoomo mangwana kutogara hapana kutogara kusvika vachimbo zvakatongooma saka mwaka kunoreba tichiita chinhu chofanira kuitwa nemwaka mupfupi patinozotaura payapaya kuti ini ndakundinosiya kana zvapera vanhu vozotanzwa taurirei zvakangooma zvakautokumbirawo mhuri yezimbabwe mashamareni kuti
daiwo mangoito tsitsi sezvo kwamakabva ndokure pasara pangosara padukuduku kuti kaonawo ngoro nhatu dzejicha ngoro nhatu dzemapikisendi havonetsa zvavo kumvura uku toonetsana navo kumvura uku uku vawana uku tichingonetsana navo kumvura pamwe zvinotenge nani malodhi emarivhasend asara pana patosvika nama8 because hamuna pane room isina floor iyo haina floor ipavhuranda pana floor isi tachingoverenga dzekunze iyo yasara isina floor floor futi handida kuiverenga wokunze kunoda 3 loads kunze tikaona 3 loads dzerivhasend but vanga vapedza 1 vatopedza but hey kungozogombe mangwana manje vanenge vari kumakuva mangwana kuti vanenge vari kumakuva tete kangogara saka ndoda kuti mazuva ekugara ndo achawandisa mwanenge wada kuinda kumba kosekuru bheni wangu wakomplaina kuti ndakuda kuti ndichiinda kunoona mhuri ishuwa iyo mwedzi mazuva awandisa mazuva awandisa womboita umvuno mhuri saka kunokure kuti tidzoke futi hazvichaiti hachadzoki zodzokera padukuduku pasara pakadai padukuduku pasara uzodzoka kubva kutakudzora padiri pakasara hazviiti saka kwakwa kutochema mashamareri mhuri yezimbabwe kuti hei daiwo maitomo uyu kune rudo sekubva kure kwamaita inini zviri kuvaremerawo semunhu asinawo mitezo yakanyatsokwanao saka mashandiro acho anonetsa nokuti chinonzi kushanda maoko saka maoko acho kana asina nyatsokukwanira pakubata zvishuwa hazvinzaniwo nemunhu ane maoko evakakwana pakubata